zita rangu nonzi Elroy Takunda Musiiwa. I was playing Tatenda the puppet. I think togona kuti is the first time, but inyaya kuti pana mukoma wangu vakangondintroducer tairunga or something, but hazvina kuzofamba, but ndo vakambondi introducer kwairi nengondiradza kuti I think it was eye opening. Was unenge uchidzidza a new skill, like you find inini ndakamboita clown also, saka these are some of my skills unenge uchinidhawo in terms of continue even with the career, you find you can do this, you can do this, you can do this. So I think chinhu chakandifadza sere. I think aisayo memorable kuti inonakidza, but it was a bad experience. Ameno tikaita experience kuti chi wenze muso you find kuti so ani mukutoona kana clown inonzi ipuppet rangu kuti muromo waro zvezva unotofarira. So taita chi episode imwe yatakanzi tigadzire masentence, tataura nyaya yekuti ndosuwa nekuti vanhu vanenge vachiteka muromo wangu. Vanhu takatomira kusvika almost 30 minutes. Ndakabva ndatobuda zvese musuwo, takazopedza shuti ndakutongokanganisa ndatobuda mucharacter chaipo. Saka I think that's the most memorable, but I think every day was just a memorable moment. Ndinosuwa vanhu vakaseka muromo wangu. Sorry. Actually, the puppets were really sad. I was feeling the sadness. Otherwise, ngatitange natendai. Msuile. Anjani basafasha. Anjani. Wakuite here right? Sekao. Aiwa basilaka racho. Seka chakutore nzeve dzakutore. Nzeve dzakewo dzinenge dzedzo. Tichatomseka. But ne emotion yacho azvipenderana. Anjani. Sorry what I did, Tati. Haisi mhosva yangu, ndakasipawo ndakadaro. Rancho chimbomira. Industry. Ewe Elvis. Vakomana vaivaya vangochimbotaura vaya. Indri ready. Ani mundi Emotion matter. Actually, laughing is very contagious. taipasana ma-energies mwe musi unouya utori story mood pamwe pane zvikiitika, but then waingoti uchisvika panzvimbo vanhu vaizongotanga taizongotanga kunakirwa tichipasana ma-energies, then monawo mona kuseruku ndaiga chinyeperwa zvangu. Ndiye mumwe munhu aitozvira ndikanganise malines angu muniyeye ameno zvanenge achingotaura kuse but takaenjoya. Yeah, so inini the thing is
shona chaiyo it's our language one and it's who we are. So zvimwe zvacho zvinorwadza kuti fine kuti mumwe munhu anenge asiri kutogona shona yacho achizviita muZimbabwe. So I think kuvana zvinhu zvacho zvototangira kubva munhu ari mwana. So now vana vakakwanisa kuwana mukana wekudzidza this kudzidza their own language zvinovabatsira kuti munhu unokura une identity yako even ukaenda kwawaenda, but still you need your identity kuti nini am a Zimbabwean, and kana uri Zimbabwean kudaro you need to know your language. So I think ndo one of the things chandiri kuopa kuti vana vachaita se vachadzidza their own language vokura vari proud of their identity.